Panguva ino vagari munyika yeZimbabwe vari kuchema, vari kuungudza. Haunyazi kuona matrue colors at the regime inotungamirwa nemutungamiri wenyika weMazuva Danzo Mnangagwa. Paunoona kuti mukomana Blessed Muhlanga panguva inoyi aiwa anonyimiwa bail. Aiwa ishu yake yopushiwa to 14 March. Chiitiko chinyaso kuonekwa nevanhu kuti aiwa hakuna zvakadai. Sendapira masvika mudanyirwa panapa ndopanoti wasubscribe, wolaika, waturn on the bell icon. Tino BBC nomudanyira achiti just in. Blessed Muhlanga denied bail. Is going to remand prison until 14 March 2025. Hashtag free Blessed. Hashtag free our judiciary. Ndomasvika nomudanyirwa panapa vanhu vachiona kuti aiwa kuramba vachipusha madhesi kumberi. Vanyazi kuona kuti aiwa apa vakomana vakuramba vachitiza zvavo pachokwadi. Vachikuona muchiziva kuti aiwa vakomana majournalist vana kana mhosva vanhu vanopinda panapa vachipopota vachitaura mafunguro avo vachiti Zimbabweans should fight for freedom. There is nothing working in that country, and still people at night the freedom of speech. Vanopinda vanyorwa vachiti free Blessed Muhlanga. Journalism is not a crime. Real criminals are VIPs at State House. Vanobuda vanyorwa vachiti rubbish. In a new Zimbabwe, all the judges who are against the masses must rot in jail. Vanobuda vachiti that's what the regime do. That ZANU-PF lady Rushwaya, she caught with 6 kgs of gold, does slept in custody. Why does gold mafias arrested? Mwanopinda vachitiwo justice for Muhlanga. Mashoka tukuna panguva ino, people they are very angry. People they are suggesting that aiwa in the new Zimbabwe vakaona majudges ese vafana kubatiwa vaunoiswa musungwa zveupenyu hwese vauriremo. Vashoka tukuna macitizens panguva ino vachamuka vachiona kuti aiwa vanhu vari innocent are the people who are suffering, but vanhu chaivo macriminals vari kunzi maVIPs ari kustate house ndo vari kupiwa freedom yekuramba vachidoita vachitandura mastreets. Tudze mafunguro emo tudi pamusoro pechitiko ichi pinda comment section medu. So subscribe or like, turn on the bell icon.